Ndinoshandisa discharge Yezvitunha kuti business rangu rifambe. Ndo nyaya yatinayo. Tisati tapinda munyaya, ngatimbotaurai nyaya yevana. Vana vedu tine vana vedu 2 musikana nemukomana. Vana vanogona chikoro asi vana vari kuowa for the past 6 terms. Saka vana this term havana kupiwa mareport uyezve next term vanzi vasadzoka. Tapiwa ma statement acho namama vatitumira. I'm going to attach the statements here. Muri Zimbabwe ndiri kukukumbirayo kuti tibatsiranewo. $5, $2, whatever amount that you have, it's going to make a difference muupenyu hwevana. Munoziva kuti kana muchibatsira nherera muri kukweretesa Mwari. Kana muchibatsira nherera ndiko kusida chaiko kwamunenge muchiita. Saka ini ndinovimba kuti patichisvika musi wa30 December school fees inenge yakwana, because vana vanzi kuchikoro vasauye kana vasina kubhadhara school fees. 6 terms is a very long time. I also understand the position of the school. When we are in South Africa, I'm going to put my e-wallet numbers here. Bank account, e-wallet number, 10 Rand, 50 Rand, whatever amount that you have, it's going to make a difference. Isuo Satete Foundation, we are going to contribute Mario yatichakwanisa kucontributawo kuti vana vaende kuchikoro. Nyaya iri kundei kudai, so takacreate a WhatsApp group kutinge tichitaura tichicommunicate, but WhatsApp group is not working. I think we just have to dissolve the group, then we come back to this platform. Toshandisa platform iyo vanenge vatumira tichivaverenga ipo pano for transparency. Mama vanditumira account number as soon as tango maredu yango kwana tobva tanoideposita account. After that I'll come back again on this platform kuti vana venyu ava vamaendesa kuchikoro Mwari akukomborere. Ndinoziva kuti muchakomborerwa naMwari. Kune vese vanobatikana, kune vose vanowa kusundwa, ndinokutendai nekubatsira kwamuchaita. Ngatipindei munyaya yedu. Ndinoshandisa discharge Yezvitunha kuti business rangu rifambe. Makadi itete ndine nyaya yangu yandanga ndichiita for the past 7 years asi rine manyanga hariputiri. Tete ini ndiri mudzimai anoshanda muchipatara, ndiri nesi. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndakaona kuti mari yandaitambira kubasa civil servant ikanga iri shoma, saka ndakatanga hangu kuenda kumesina ndichinohodha hembe nebhutsu especially dzevana. Saka ndaiti kana ndadzoka ndaikweretesa workmates angu ndova pane chikwereti, then vozondibhadhara per month end. Ndakaita makore ndichingodaro asi business kacho kaisasumuka zvekudaro tete. So ndakaita manje ndakazoti ndiri paleave ndikati gai ndimbonotsvaka mushongo welucky pamwe masales angasumuka. Ndakaenda kune imwe n'anga yekuMalawi, ndakasvika ndikanzi kuti ndipinde mumatare ndaida 10 USD. Ndakaisa mari iyi mundiro tete ndokubva ndapinda mumatare. Asi pandakapinda maive musina munhu, asi ndainzwa kuti pane chinhu chiri kufema mumba umu. Vatete ndakagara, vaimbiri ven'anga iyi vakatanga kuimba rwiyo rwavo nelanguage yekuMalawi. Ndokubva umwe auya achiwaridza jira pamberi pangu, asi nechekure pakapfungaira hutsi ndokubva ndaona sekuru vagara pamberi pangu. Chimiro chavo munhu aitotyisa kutarisa nekuti divi ravo rose rakanga rine zvironda. N'anga iyi yakati yagara pasi, ini nevaimbiri takatanga kuruva gushu. Ndiko kutanga kwakabva kwaita dare. Handina chandakaudza n'anga iyi, asi ndiyo yakandiudza zvandainge ndafambira tete. Nawo zvadaro sekuru vakanditi ndiri kuona chiedza pamberi pako, iwe neni tinofanirwa kuti tishandisane. Since uri nesi ndichada kuti undivigire makotono amunoshandisa muchipatara mushure mekunge munhu afa. Tete handiti munoziva kuti kana munhu achinge afa tinoisa kotono kunhengo yake nekunobuda tsvina. Zvinoitira kuti since body inenge isina control weti inogona kubuda. So sekuru vakati ukakwanisa kundipa makotono emutumbi 6 per week, pfuma yako inowedzera pasina zvekuenda kubhodha zvauri kuita izvi. Vakabva vandipa chimwe chinhu zvakare, vakandipa nekamwe kapepa kaive nekastick kadoko kanenge kemechisa kekuti ndinoisa mukanwa time andinotora makotono aya kuti ndisaoneke kana kuti ndisabatwa. Zvatinoita muchipatara chandinoshanda, munhu achinge ashaya tinoti tamugadzira kuti aende kumochwari, anombomira kuuya since system yachona isiri efficient. Ndiyo chance yandinoshandisa kuti ndibvise makotono. So tete panguva iyi ndaiti ndiri pajuti kana muwadi matofiwa ndaidresa mufi, ndoita make sure kuti panouya maundertaker ndinenge ndatobvisa cotton. Tete ndakaita izvi kwenguva refu, ndikasvika pakupiwa mushongo kuti murwere anouya achirwarisa ndikangomubata anobva afa. Ndakaita mari tete, handidi kunyeperai. Ndaienda kuna sekuru every week pandoita off kunosiya zvinhu izvi. Tete zvakazoitika muwadi makauya umwe murume we aive ane chigwere
chirwere cheTB, asi it was not that bad zvekuti dei akarapiwa aipora. Tete murume uyu ndichatsanangura zvaari, aiva murefu ari mutete. Pakauya hapana hama dzaiuya kuzomuona, akatopedza 2 weeks arimo, ndopakazouya ainzi mudzimai wachona aitogara pachipatara nekuti vaibva kumusha kure. So ndakati regai ndipfuudze zvangu murume uyu tete, ndakanomubata ndichita kunge ndiri kumucheka. Izvi ndakazvita ndiri panight duty, ndadaro ndakaziva kuti hapedzi awa anenge akutoshedzerwa emergency over afa. Asi tete murume uyu asati afa aiva ari pabed iri padhuze nestation yemanesi. Zvakaita murume uyu akamuka akaita zviya zvekuvhura makumbo, akanditarisa, akatora dzinenge 30 minutes akanditarisa kudaro, ndiko kubva atanga kugwina ndokubva afa. Afa kudaro ndakamudresa paya, akavhura ziso ndokubva anditarisa. Tete ndakava nekutya kukuru, ndokuudza sekuru pafoni kuti ndizvo zvaitika kuchipatara, vakabva vati vaizozvigadzirisa. Tete ndakati ndagara kwemwedzi murume uyu afa, ndakatanga kumurota achiuya achiti udza hama dzangu kuti wakandiuraya. Ndakanoudza sekuru vakati vanozvigadzirisa, asi tete iye zvino zvava wese, murume uyu haachauyi kuhope, chipoko chake chakuuya direct kubasa. Ndakati one day ndiri paduty chakapinda chipoko chemurume uyu chikanogara paakafira tete, ndobva chasumuka chikaenda. Kwakasara koedza hako, asi mwoyo wangu wainge usisiri panzvimbo. Sekuru kunyangwe ndikavaudza vanoti sei vinga iwewe, asi takaita zvinhu izvi tiri tu. Maybe pane zvawakaita iwewe, wakabata imwe mishonga isiri yangu. Tete mumba hamuchagariki. Chinonetsa tichi kuti hama dzemurume uyu handizivi kuti dziripi, dei zvaibvira ndaenda ndinokumbira rurekerero. N'anga yangu yakatondigezera nyaya iyi, ende chipoko ichi chiri kuita take neni. Vidwe ndibetsereiwo. This is a very safe place. We don't judge people. We listen, but we do not judge. Pane problem iripo iyi, kupupura hanzi only truth shall set you free. Kuti pano admitwa paiva kuchipatara munotora madetails ake. Saka I think chandingatoadvisa ndechekuti ngavatore madetails vanotarisa kuti dambudziko chii, ndonyaya yekutanga. Yechipiri vatoenda vanonamatirwa. You need to cleanse yourself. Nekusarenda makotoni aya. Mubvunzo wandandinawo ndeyekuti saka kana vaiunganidza makotoni aya vaiunganidza then wozowaendesa ka1 pavhiki. My question is, saka zvinenge zvisinganhuwi here zvinhu zviri mumba? We listen, we don't judge. Mibvunzo irungu yamupfungwa dzangu handisi kujaja. This is a judge free, judgment free zone. We don't judge here. We listen. Pane nyaya yatasangana nayo zvakare kubva zvandarara nemusikana wandakasangana naye paFacebook, ndave kubuda makonye pamwe nekuvaviwa. Tete nyaya yangu yakadai mugore ra2019 ndakarequesta musikana uyu paFacebook ndokuita mafriends naye. Musikana uyu akanaka, tatanga kutaura naye kudm asi aisapindura zvinoenda kure naye. Sometimes aiva friendly pamwe orega kupindura, but handina kuita give up on him. Ndakaramba ndichingotaura naye ndimukumbira kuda kumuona. Kubva 2019 aingopindura kuti hakwanisi kundiona tete. Last week but one pakazondipa WhatsApp number yake ndokutanga kutaura naye paapo, but aive munhu atori hard. Ndakakumbira kumuona akazobvuma, ndopandakamuti tosangana kupi. Akati uya kumba kwangu since iri first time kuonana. Ndakakwira kombi ndikaenda kuMilton Park, ndiko kwaanogara. Ndakaburuka pabus stop yainge andiudza, ndakashamiswa kuona achisvika nemota yakanaka. Ndakapinda mumota ndokuenda kumba kwake, but she was complaining nenyaya yeperfume yandaive ndaisa, achiti it was very strong, haifariri perfume iyi. Tasvika pagate akati chisara wakagara mota ndinotora t-shirt upfeke kuitira kuti paunopinda mumba musazonhuhwa perfume zvinondi affect. Akauya ne-t-shirt ndobva ndaipfeka ndobva ndapinda mumba. Ini ndichipinda pambapa ndaifunga kuti panogara vanhu vakawanda, but iye akati aigara ega. Vashandi vainge vaenda kuoff, vabereki vake nemasiblings ake vari kuLondon. Takapinda ndokugara, akandipa wine tete, but time yandakapedza kumwa wine ndakatotanga kuita dzungu. Ndichiita dzungu kudaro ndakatanga kuona musikana uyu achibvisa hembe dzake. Zvadaro takasvika pakurara tese, asi iye aive in control. Asi chandinoremember ndechekuti pandakatanga kurara naye ndakaita sendiri kurumwa nesomething. Ndakatozorara kumba kwemusikana uyu ndokuzomuka mangwana makuseni achindiperekedza. Akati asvika pagedhi akandipa mari tete yaiva 100 USD. Akati wana something chaunotenga, uyezve akati anondida ndisamusiye. Ndakafara tete nekuti musikana uyu panga papera makore ndichimupfimba achiramba. Besides ini ndiri munhu ane basa risina mari zvekuti sometimes handibhadhari. Ndakati Mwari andinzwa kundipa musikana anondinzwisisa. Musikana aenda ndakatanga kuona mablisters panhengo yangu tete aipisa zvisingaiti uye achivava. Ndakatanga kukwenya
mari yakandipa yandiyo yakandakazoenda naye kwadokta ndikabva ndasvika ndikanzi ndaita infection. Ndakarapwa asi zvave wese ndinoisa tishu panhengo yangu tete nekuti ndiri kuora ndichifamba ndinobuda urwa nehonye. Musikana akandibloka kumasocial media endo ake ese. Ndatambura, ndarwadziwa, ndinodawo help kune vanoita zvechivanhu. Nyaya iyi ndatoiona izvezvi ndanga ndisina kuiona. Saka I think for safety reasons it's okay kuenda kumusikana, but manje iye zvino vakomana ndo vatova parisk. Trust nobody pa social mu real life, trust no one because there's no one vari kuberekesana zvinhu vasingazi. Dambudziko ravapo nderekuti akubuda makonye akaenda kuchipatara kapwa mushonga asi hazvisi kushanda. Saka ndo nyaya iripo, maybe akutsvakawo help yechivanhu. Koisu handiti tiri vanhu toenda kuti kuvanhu zvakaoma kana saka right sekuona kwenyu munofunga kuti ingava STI here, but one thing that I know is my antibiotics ekuZimbabwe, they are very strong. They're very strong. Saka I don't know kuti dambudziko chi vana mazvikokota vamanesi ari muno mugrupu mungatipawo answer kuti chi what could have happened. Do you think kuti this is medical kana kuti it's spiritual? Ndiri kutsvaka nyaya yedu yechitatu. Makadi itete rikatibvise mike tisati tatanga kuifemera. Tozokufemera izvo mukashaya kuti zviri kufamba sei munhu achifema kunge ari kuda kudofa. Makadi itete ndiri maid, ndiri musatanist. Tete ndinoziva kuti vanhu vakawanda vachandituka asi ndizvo zviripo, ndiri kutodawo help. Tete nyaya yangu yakatanga ndiri grade 7 after ndanyora mafinal exams. Ndakati ndiri paholiday vatete vakandidana vakati amainini uyai mumbondivaraidza. Tete vangu munhu asina mbobvera aroorwa but at the same time ndiyo mbinga yemumusha. Ndakaenda kwatete kuholiday ndokugara asi mumba matete manheru maitwa chechi, asi chechi yaitwa pakati peusiku. Pekutanga tete vaisandimutsa, ndaingonzwa kuimba asi zvakanga zvichiimbwa dzakanga dzisiri nziyo dziri normal dzandakajaira. Tete vakazoti one day chechi yatanga vakauya vakandimutsa, vakandipa jira reblack kuti ndimonere. Takabuda muroom mandairara ndokuenda musitting room ive nechechi. Pakati pevanhu ava pakanga pana garden boy namaid wavo. Vamwe vanhu vakanga vari murumu umu pane one akandityisa akanga ane makonye aifamba paruoko rwake. Zvakandityisa, ndakafunga kuti ndiri kurota ndokubva ndazvitswinya ndikaona kuti aiwa ndakasvinura. Pamberi pedu paive nebhuku rinenge Bible asi raisava Bible. Bhuku iri rakanga richivhurika rega uye zvechakandishamisa ndechekuti mazita evanhu vakanga akanyorwa mubhuku umu. Ini pakasvika 10 yangu tete vakaenda neni pabhuku iri ndokuti tora wine umwe, ndokubva ndaenda ndikanoona zita rangu rakanyorwa mubhuku umu. Tete vakaita sevakupira vachidetemba nezita rangu. Kwakabva kwauya glasi raive nemukaka rakangoerekana rava pamberi pangu ndokubva ndarimwa. Ndapedza kurimwa kudaro ndakanzwa kuti mazamu angu azviba uye akurwadza. Chechi yakapera asi neudiki hapana chandakagaya ipapo. Asi tete ava makuseni ndakavaudza kuti mazamu angu ane pain, ndikamatsimbirira anorwadza. Tete vakati ndichakuudza zvekuita kana wadzokera kumba kwenyu. Holiday yakapera ndichingomutswa kuenda kuchechi iya yemanheru. Ndakati ndadzokera kumba ndaiti ndakarara manheru ndaiona tete vachipinda murumu neshamwari dzavo. Taibatana maoko tonyangadika. Panguva iyi ndaienda kumahospital kumalabor wards kune vana tichinobata basa. Mwana aizosara hake okura asi ndinenge ndatomisa mweya wakaipa kare. Ndaisa mweya kunyanya kuti akure akasindimara. Vana vakachena mavazonetse kuinitiata. So ndiyo yaiva mission yangu every night kuenda kumahospital. Ndakati ndakura tete ndakabva ndabviswa kudepartment iro ndokunzi ndipinde mune rimwe level. So ndakapiwa mission yekuti ndinotsvaka basa samaid asi ndofanira kutsvaka basa pamba panenge pane vana vane ma2 years nema3 years. Ndikawana basa pamba apa ndinenge ndichiti ndakurara ndoyamwisa mwana wayo for 3 months ndotobva ndatorega zvangu basa. Asi pandobva mwana iye anosara achiita musikanzwa asatereri paanozokura havamugone uye tinenge tatogadzira next generation ichaita basa after isusu tafa. Tete indikaona basa remumba ndinongoshanda 3 months chete ndobva ndatorega ndoenda pane rimwe. Ane makore ndichiita mabasa aya asi chinondirwadza ndainzi nopfuma asi hapana chandinacho. Mukandiona ndinotambura ndakamboda kusiya ndikanzi nevamwe tokuuraya including vatete vangu vakadaro. Tete ndaneta handichadi ndave kuda kutendeuka ndirarame upenyu hune peace. Vamwe vangu vakati ndikavafumura ndiko kupera kwangu asi tete zvinobatsirei kuda kufadza vanhu uye kutengesa mwoyo wako pasina pfuma yauri kuwana. Ndiri kufila kuti ndakashandiswa navatete vangu kuti ivo vapiwe level repamusoro nekuunza mweya yakawanda kuna Satani. Ivo ndivo vanenge vachibudirira pane zvese zvandenge ndichiita. Ndibatsirewo tete, I know haisi easy kubuda musatanism asi ndanetsa. Ndinoda vanhu vane mweya waMwari kuti vandibatsire.
This is a very spiritual matter. When it comes to such matters, we need people vanonamata mumweya nemuzvikwadi. Because kana muchienda kunobvisa madhimoni nekunochallenge Satan, this is challenging the devil. Handiti mukutoenda kunochallenge Satan muchinamatira munhu. Saka kana uchiziva kuti munhu ane zvibinge anozvibata-batwa, don't even attempt. Even maprofeti edu aya tinosimborecommenda kana vari vanhu vanenge vane zvibata-batwa vane story, it's not gonna work. Panoda vanhu vane mweya waMwari. My sister, I'm not going to say this or that. I'm going to say vanhu vane mweya waMwari vanonamata mumweya nemuzvokwadi ndio vanogona kubvisa izvo. Apa, this is not a game. Vanhu vanoita zvemagame zvenhema zvishandi apa. Panoda munhu wekuti pamberi paMwari hana chipomerwa. Ukakwanisa kuwana mufundisi anonamata mumweya nemuzvokwadi, you get help, you get assistance. Vanhu vaMwari vachiripo. Even though days are evil, vanhu vari kubata mabasa vachiita anything to be famous, vanhu vaMwari vachiripo. There are people who pray, who worship the Lord in truth and spirit. If you can find those people, they are going to help you. Even vanagogo vedu, munomboziva here kuti tinona gogo vedu vanonamata chaiko chaiko. Mukatsvaka vanagogo vedu vanonamata vasina zvitadzo. Isusu kavanhu vadiki tichiri vadiki tine ropa rinomhanya tikamhanya tikabate izvi. Kune vanhu who have dedicated their lives to Christ. Vanhu vanomuka 3 am vachinamata every day. Vasati vavata vanonamata, vachimuka vanonamata. Tikasangana tichingosangana kudai vanonamata. People like that, people who have a relationship with God. We need people who have a relationship with God to deal with this. That's what I'm telling you, my sister. If you need help, and I don't know what vanhu devil worshippers vanoziva kuti munhu ari truthful. Andinoziva kuti devil worshippers vanototi uchifamba nokudza kuti wewe unoita zvenhema, vanoona kuti uyu munhu waMwari uyu outside kwedu. Saka panoda munhu akadaro, munhu waanoziva. And my sister, you know the kind of people that you're looking for. I'm not going to advise you on anything because you know kuti vanhu vaMwari ava vasina Mwari. You need people who are very truthful. Tatenda ndipo panopera nyaya dzedu tadzoka zvekunyaya yedu yeChristmas. Tiri kukumbira kuti mungatibatsirawo vana vari kuda school fees. We need school fees for the kids. If you can help us, I'm going to put my e-wallet numbers here. I'm going to put my bank account number. I'm going to put my e-wallet number here. Motibatsirawo tokukumbira. We are humbly asking you kuti mutibetsirawo nemari yeChristmas kwanza kubhadhara vana school fees. Vana vari kuda school fees. Tatenda.